pamusoro idadi pamusoro imamo ndauyawo nenyaya yakamhangarwa naMugove Mudzamiri achimhangarira Tinashe Fidelis Karimanzira. Mugove Mudzamiri, village yaTinashe Fidelis imurapi iri nhau yeRoora Claim. Vari kuda mari yavo yeRoora uye kusanzwanana kuri pakati pemudzimai naFidelis. Mudzimai anonzi Fadziso Josephine. Ndio nyaya ndauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Mugove Mudzamiri simudze ruoko rwerudyi mutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Mugove Mudzamiri ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo Tinashe Fidelis Karimanzira simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Tinashe Fidelis Karimanzira ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo Fidelis Mugove Mudzamiri chiziviso dare nechidimbu makagara zvenyu pasi chasakisa kuti mumhangarire Tinashe Fidelis Karimanzira. Aiwa, tinotenda nokukwazisai Mambo kuzodziwa waMwari nevanokutevedzera vose vari mudare. Ndinotwa Mugove Mudzamiri anobva mudunhu rekwachitsa pamudo. Nyaya yandauya nayo mudare muno inyaya yokuti ndakanzwa mwana achinyunyuta nokuchema magariro ake mugumo wake. Saka tanzwa adzoka kudaro takafonera vana baba kumusha vakandiudza kuti vanhu vakwegura havachagoni kunyanya kufamba vobva vati pamvumo yokuti hakuna ishe here uriko kuti madzishe akazodzwa naMwari pakuti vanzvere nyaya dzinenge dzakadai. Saka indai muno mhanhara kwaMambo ndokuona zvakakodzera kuti titurike nyaya kuna Mambo. Saka nyaya mwana wakauya achinyunyuta magariro ake nomukwasha. Saka satezvara tichiona mamiriro azvakaita ndingatoti pamberi paMwari nenyika ndatofumura hapwa tigarizane nemukwasha tichiita sokutongesana. Tinenge tichitarisira kuti tisunge ukama nokuzvininipisa nokubatana ndivo vanhu vanoenderera mberi nomukwasha. Hatisati takambovabvunza kupfumata, hatisati takavabvunza hapana chimwe chinhu kana kwaita navana vedu makore matatu hapana chimwe chinhu chatatati tataura hedu tichiti vanhu vanorongawo upenyu. Kana varonga upenyu kugarisana kwavari tichaonawo uyawo nepfuma tichizvikamuchira zvakadaro. Ndiyo nyaya. Zvakanaka. Tinashe Fidelis Karimanzira nauya taurwa naatezvara vako unoti chiinayo pamusoro imamo pamusoro idare nyaya yavataura ndinopikisana naye. Pakauya mukadzi kumba takamanya takabvisa utsvakirai kuno takatiwo mashure kwenguva yezoteera taizoda kuunganidza mari toendesa mari kunana baba
kuti uriyo ndo urongo wangu wechitoripo ino wangu wechitoripo panguva inoyo. Saka apa ndakatozoshamisika mukadzi akazotiza kumba ndoshamisika ndakutodedzwa kudai. Zvakanaka but wataura nyaya yekuti wakabvisa tsvakirei kuno pakutizisana kwamakaita ndi asi hauna kutaura zvavataura vanzi waishungurudza mukadzi magariro enyaya haana kuita zvakanaka. Ipapo ndinopikisana nazvo. Hapana zuva randakambomuthuka kana kumuudza mashoko akaipa kana kumubata zvakaipa. Saka chakaita kuti atize pamba chii? Ndinotoshamisika nazvo kuti siya akatiza because aipamba nenyaya aikwanisa kundiudza kuti tokwanisa kugara tese pamba kana kudedzana tete kana sekuru wacho togadzirisisa nyaya toyananisa. Vadziso arimo ungatiudzawo here nenyaya yekutaura nemurume wako naatezvara wako? Ya nyaya ari kutaura iyi anenge ari kunzvenga pamusoro emambo pamusoro nyaya iripo ndeyekuti ari kunyepa. Ndakataura rizini yandakaendera kumba yekuti ndanga ndanzi namai vake chibva pamba achade kukona kuno ndakachienda kumba unotaura kuti ndakaine nhumbi yanga ine 3 months. Ndo madzingira vakandiita iwacho. Vakati uyu haana imba pano, inini imba yangu. Saka ndoita zvandoda nepamba pangu. Iye makatanga mamuudza here kuti ndo zviripo? Hongu ndakamuudza, ndakatorongedza hembe dzangu atoripo. Atoripo? Uri kuziva zviriitika uri utano? Anomborongedza akatozonditumidza meseji ndabuda. Haana kumbonzoti ndichazobva kana ndichazobva kuti pane nyaya iri kunetsa. Because iye pane nyaya inetsa taikwanisa kugadzirisa because uyu aitenda basi kumwe kushopu kwedu. But angabviswa zino vanzi achimubira kuenda. Saka aitoswera ari pamba. But akazonzoti apa. Ende paakatobva mukatomubvunza akatosai pamba pasina munhu. Akaita zvokutotiza hanomboudza vambooneka inini kana kuoneka mukoma wangu kana kuoneka even mamai vangu. Une vana vanganimisa? Tine mwana 1. Ndiye ari kunza amai venyu vakati ita akautizira nepamwiri. Mashoko aya ndinoti ndiye kunyama. Because yanga ari chokwadi aikwanisa kutaura kuti tiripo tese. Imi muri vaviri munodanana? Munodanana? Chiripo. Saka nyau iripo ndeyekuti vatezvara vari kuda jeredzwa ravo. Ndizvo? Chokwadi. Saka muri kuti chiine jeredzwa kundivana atezvara? Chotanga ndotokumbira regero kuti takati nonoke but tiri kugadzisa nyaya yacho. Iye anotozviziva. Takatomboda kumukanidza mari takavharwawo tada kunzi pane investment plan iriko tidai yavharwa mari iyoyo. Apa tanda kutomboita zvesitendimwe yanga iripo tida kutenga but tiri kukanganidza mari kuda kutoenda kunobvisa mari kwatezvara. Zvakanaka. Natezvara muneerei? Tineka mwoyo. Mwoyo. Mukondo wenyu? Ndoirambeiva Musoni. Right. Makatizirana rini? Pane makore December 2022. December 2022 muchigara kupi? Kuno kudomboshera kwaMungazi. Mugara pamba penyu kana mugara pamba pabereki? Takamboti achigara pamai totazombobva kuti ndanogara kwedu tenga. Zvino zvazotiomera ende zvakugara paamai. Mugara pamba paamai? Musikana wakabuda uchidzokera kumba kwenyu rini? Tuesday last week. Chii chakanga chaitika? Chakaitika ndechekuti pana sekuru vanogara pamba. Sekuru pakudii? Sekuru hanzvadzi yamwene vanogara pamba. Sekuru vanga vasina kudya chikafu chachiri mukicheni. Saka mama vakabva vandidedza kuti sekuru vadya chikafu here kana kuti munovasiyira. Ndikati aiwa handina vasiyira, chikafu chiri mukicheni. Saka sekuru vangu vatotora chikafu chavo, ndauziva kuti sekuru vangu vatora mandaenda zvangu bedroom kwangu. Pandadzoka vavandidedza zvikanzi naitiana wei kuno. Chikafu chachiri sekuru makavasiyira chikafu here, ndopandakati takavasiyira but ini ndachisiya chirimo. Zvikanzi uri kunyepa kuti sekuru wakavasiyira chikafu nekuti chikafu hachimo. Zvikanzi uri mbavha, kumba kwenyu uri mbavha, namai vako zvese muri mbavha.
bhozi rinotaura zvechitsotsi. Ndikati aiwa, inini pandapinda mukicheni handiti ndasiya chikafu chirimo, but sekuru pavazotora chikafu handingati sei handina kuvaona. Amweni vari munomira avo muno pamwe vari muno mudanani munyai wangu nemukoma wangu. nani Nemukoma wangu. kumadzimai avari mudanana Ndiana gogo nana sekuru vana gogo vani vangu ini namama avo ndiana sekuru vemusikana sekuru vemukadzi. Ivo wauya nani? Ndauya nemunyai wangu namukoma wangu. Alright. Saka ivo musikana iwewe mashoko akataurwa naamwene ndo akaita kuti usimuke kubva pamba? Vakatoita zvekuti enda kumba kwenyu, handisi kuda kubatira mabhegi kuti ndikudzinge, buda uende kumba kwenyu. Plus mwana wavo naye haanzaswe panapa. Ndati mashoko akataurwa naamwene ndo akaita kuti usimuke udzokere kumba kwenyu. Murume wako unomuda? Pakaitika izvozvo wakaitei kumurume wako? Ndakamuudza kuti ndozvaitika bhozi pavakandidedza pavakati kuenda rini kumba kwenyu. Angabuda enda kubasa mandavati andoenda mangwana. Saka ndandamirira pavakati kuenda rini kumba kwenyu ani manje? amwene vangu. Amwene vachikuti kuenda rini kumba kwenyu? Hanzi enda kumba kwenyu, ndakakuti kudhara enda kumba kwenyu. Yakunondipindura zvandisina kukubvunza. Pawakatizirewo wakatizirani? Ndakatizira Chinashe. Unomuda? Saka ndiani izwi raunofana kuteerera zve? Vakatsindikawo here mashoko ekuti enda kumba kwenyu varume venyu? Haana chaakataura, ndatomuudza haana chaakapinda. Saka iwewe ndobva wati haana kundidayira saka rege ndisunge twangu ndiende. Ivo vakati hanzi pamba hapasi pake. Ivo ani? Amwene vangu vakati pamba hapasi pake. Mubvunzo wangu wati kudii paye? Unomudei. Ndikati chii? Ndati wakainga ani? Ndakavinga Chinashe. Ndati ndiye unofana kuteerera. Handiti kana wamuudza shoko iwewe rabva kuna amwene akaramba akanyarara, zvareva kuti simuka uende? Aiwa. Ko iye kana achitoshungurudzikawo achiti zvinondodii, mumwe wangu audzwa mashoko, tarisa shoko rabva kuna amai vake, iye mwana haakwanisi kugarisa amai pasi achivatsura, haakwanisi kubvunza amai kuti amai mazvitaurire kumudzimai wangu, haakwanisi kuzviita. Saka uda kuti akupindure kuti kudii ipapo? Akanyarara, kunyarara ikoko kune kuri kutoshungurudzika. Hakusi kuti haasi kukuda. Ane shoko raakataura iwewe rakazoita kuti uwedzere, rakawedzera pamashoko akabva kuna amwene. Ipapo ndokupa mhosva ipapo. Iwewe ida imba yako nemwoyo wese. Kuda imba yako nemwoyo wese, kuudza murume wako zviri kukushungurudza, zviri kukutambudza. Hazvisi zvese zvaunotarisira kuti murume wako achakupa mhinduro ipapo. Zvimwe anoramba akanyarara, asi kunyarara kwake haisi mhinduro kwauri iwewe. Kunyarara kwake kunogona kureva kushushikana kwake. Zvikuru sei kana mashoko iwayo abva kune vabereki. Uye haakwanisi kuti kutsurana naamai vake. Akatsurana naamai vake, amai vake vakataura mashoko kwauri, akadzokera nemashoko iwayo kuna amai. Watowo moto. Watowo moto iwoyo. Saka anoramba akanyarara. Zvino iwe wobva wati kunyarara kwaaita imhinduro iyoyo rega ndisimuke ndiende ndimurwadzise. Kusimuka kwawakaita iwoga wakarwadzisa uyu. Wamurwadzisa ndobva wamuexposa kuvabereki vake. Kuti chero chamandi mukauya muchindibaya inini, ndonobayawo wangu. Kana iwe wabayiwa zviri nani ubayiwe uende kunombundira wako. Uye woyo wakumbundira. Zvobva zvaratidza kuti pakati penyu pane rudo. Pakati penyu pakaita rudo apa, chero shoko rikauya kurakapinza zvinengei harishandi. Mazvinzwa? Kana iwe uchiti waudzwa shoko, wobva wareacta kushoko rabva kune mumwe munhu. Rudo ndorwevanhu 2. Handiti? Amwene atezvara, sekuru, muzukuru, vanouya kuzobatsiridza, vanodanana ndiwe nemurume wako muri vaviri.
pakati penyapa pakasimba apa vese ava hapana nokwana pakati penyapa. Ingovaudzai kuti isusu tiri vaviri tiri mabullet proof. You can talk, you can say whatever zvamuri kuda, but isumba medu takaita sei tiri kudanana, tiri kuita zvomba medu takadaro. Dzimba dzagara ndozvadzinoita. Ana amwene vane maonero avo pamuroora. Vana atezvara vane maonero avo pamukwasha. Tezvara vanogona kutenda vana kuti kazhinji varume hatitaure stereki. Dzinoenda mudzimai vavava ndo vanoenda vachinotaura zvavari kutaura uku vachishoromodza mukwasha. Handiti ana amwene ndo vanowanikwa vachitaura mashoko kumuroora. Ende pese munongoona uku kunobva mukadzi mudzimai, uku kuchibva mudzimai vachiudza mashoko ekuda kurwisanisa. Kashoma kamunonzwa varume vachiuya kuzomira kune mashoko ekurwisanisa vanhu vari mumba mavo. Mozvibvunza bvunzo wekuti kana vanhu vakange vadanana vagara mumba mavo, isusu vanoona tiri kunze basa redu nderei? Basa redu harisi rekusarudza kana kusarudzira kuti unofanira kudanana nemunhu akadai. Basa redu harisi rekufanira kuudza mukukwasha kana kuudza mwana kana kuudza muroora kuti unofanira kuda murume wako nenzira yakadai kana kuti unofanira kuita zvakati mumba mavo. Hongu amai vanoisa mutemo mumba mavo, asi vanofanira kuzivawo zvakareka kuti mwana womukomana aroora yatova imba yake. Kudzoka kuuya mumba mavo idambudziko rekushaya kwavepo. Dai vanhu ava vachiwana dai vachigara mumba kwavo. Vabereki ngatibatsiranei kuvaka dzimba dzevana idzi. Saka ndabvunza kuti varimo munomhera amwene, nekuti uyu handitarisire kuti auye muno mudare muno achigara dare naamwene naamai vake varapa. Haagari dare iroro. Ndikakugarisa dare iwe vamwene amai vako vari muno ndikukuparira mhosva. Haugare dare rekubvunzwa chinhu chataurwa naamai vako vachiudza muroora wako. Dare iroro haugare. Ukanzwa kunzi dare iroro ragaro, tiza uende. Vaudze kuti sarai henyu muite nandipo. Zvese zvataurwa ikoko iwe haunei nazvo. Iwewe just keep your smile. Commit yourself kuda mumwe wako. Chete. Imba haivakirwe kunze. Imba inovakirwa mukati memba. Ende kana tichiti mukati memba katotora vanhu 2, hamuna 3 vanhu. Imimi mukavaka imba yenyu muri mukati, imba yenyu ikasimba. Zviri kunze uku zvese hazvina basa. Kana tiri muno mukati kunze uku hakusi kuvhuvhuta mhepo iro. Iri kuvhuvhuta kunyange kukaita chambupuri tikavhara mahwindo handi haichapinda muno. Saka kana muri mumba menyu mimika, hapana force inofanira kuuya ichikudonhedzai pasi. Hapana izwi riri kubva kunze uku rinofanira richiuya richiinfluenza rudo rwenyu imimi. Rambai zvokuitika kunze. Because tati imba inovakirwa mukati. Ende mumba muri contained zvokuti hapana chiri kunze chinofanira kuuya chichirwisa zviri mukati memba. Saka ndati iwewe musikana mhosva yako ndeyekuti wakareacta kushoko rabva kuna amwene pane kuti iwe utoratidza rudo kumurume wako nekuti ehe ndo shoko randisangana naro. Asi inini ndakainga iwewe pano muchitanga kubatana kakuronga kuti toitei nazvo. Handiti zvino iwe wakasimuka ndobva waenda kumba kwenyu. Waenda kumba kwenyu ndobva waexposa chi murume wako. Waexposa murume wako anatezvara wabva wasikwa wabva tutuda roora redu. Inova nyaya yatadei yataunganidzirwa pano. Mari makore mari 22 mari 3 years wakaendesa tsvakirai kuno ye mari $50. Samsung tuze chinzo $50. 3 years makaendesa $50 yetsvakirai kuno. Iwe uri kuti udii nazvo? Daira Samsung munhu wangu ndinoona anga asati aiwanawo yapi mari. Pane pawambonzwa pachinzi tanga tichitoronga kuti tiende kunotenga stand. Wapanzwa? Wapanzwisisa? Panorevei ipapo? Panoreva hapo kuti inobabatika. But kubatika kwayo sei isiri kuenda kwainofanira kuenda kwanati zvako. Ndinoida Samsung. Iwe unogara kupi Samsung? Vanhu vachirongawo mumba mavo. Unogara kupi iwe? Kwavanogara ikoko. Kupi? Kwamukati. Kana wasarudzwa kuita Samsung basa rako nderei? Basa rangu ndere kuti kana paine zvavari kuita kwana ati zvavanondituma ini.
kana wasarudzwa kuita samutumi basa rako nderekuvaka imba iyi kuti imire. Vakagona vakasarudza samutumi muhombe kwavari nekuti unogona kuvatsura vachikunzwa. Wandidzwa? Kana wakatwasanuka iwewe pachako wasarudzwa kuita samutumi, zvakureva kuti ava vabvuma kuita vana vako. Handiti vana vako vaunotaura navo zvisina muganhu, uchivapa rayiro yeupenyu, uchivadzora nekuvakurudzira. Handiti dai mwana uyu paakasangana nedambudziko rakabva kuna amweni uyu, kunhu kwandotarisira kuti aifanira kutizira, aifanira kuuya kuzotiza, kuuya kuzoudza iwewo shoko. Agara newe pasi audza murume wake, murume aramba akanyarara newe achiudza iwewo shoko. Handiti iwo ndouchatsvaga nzira dzekunotaura nadzo dzine uchenjeri kuna amweni, asi zvisingape bongozozo kumwana uyu. Ende amweni anofanira kukuremekedza iwo kuti uri muyananisi. Shoko rawe kana tiri mumusha handitoita sawira. Sawira chaanouya achiita mumusha achiseka nesu achifara, asa kutogadzira musha achitoseka achigadzirisa musha. Ende chauya chikaitwa nasawira achitaurirwe ichi chinogarwa nacho dare, achigarirwe dare, nekuti anga achiita basa rake reusawira achitoyananisa basa achiita basa rake. Ndo zvimwe chete zvona samutumi. Samutumi basa rako haringoperere pakupiwa pfuma kunze neunooroora. Basa rako nderekuumba imba iyi. Kana iwewe uchitadza kuumba yako imba, ibasa hombe raunenge wapiwa raunofanira kuzvibvunza kuti kana inini ndichirwa nemudzimai kumba wako, vangu vana vakauya kuzonditi baba ava ndichazovarayira chii? Saka kana watopiwa basa rekunzi ita samutumika, wakufanira kutozvidzora kuti ndatokura, kana ndandine musikanzwa yangu yandikuita kumba wako, ndakufanira kutoirega nekuiviga kuti isabude pachena, kuti ndigone kuvaka imba yevana vavo uya kwandiri kuzotizira kwandiri. Handiti munhu anofanira kukurudzira uyu kuti chamwari kanguva yareba, tsvaga masenzi tisimuke tiende kuna tezvara ndiwe. Handiti munhu anofanira kuitaura vana tezvara vasataura ava ndiwe. Ukazoona vana tezvara vataura zvoro ndiwo ndorotadza kuita basa, nekuti ndiwe handi ndowasarudzwa kuita samutumi. Chiwayananisa chiita kuti shoko rina uyu mamiriro akaita imba yake uyu ava ngavarizive vachinzwa kwauri, kwete kuti vanzwe mamiriro akaita imba iyi neuyu, nekuti uyu akaenda uyu ava vanotosorwa, vanotanga kufunga zvisiri izvo. Asi kana waenda iwo samutumika kungofonera mati mutupochi moyo makadipo moyo muri kutambira komiko mazuva ano, mokurukura mhuri yangu ndinayo tigere zvakanaka. Ava vanobva vaita peace of mind. Handiti hapana pavachauya kumukwasha vachimudena nekuti iwo samutumi waita sei, watofona mhuri yangu ndinayo, ndandinawo nezuro, takatobika tikatodya, tigere zvakanaka tichikufara. Handiti zvorova kuti uri muyananisi, uri munyai ari kuita basa rake nemazvo. Uyu wobva wati iwo haikona kuzonyadzisaiwo. Kana ndichitaura nana moyo ka ndoda kutaurawo zvinhu zvinobatika, zvinhu zvinovimbika, vavimbe neni varege kuona songe ndiri tsotsi. Handiti uyu samutumi anoenda uku neshoko raanoona rakakodzera uku, oenda uku neshoko raanoona rakakodzera uku, chinangwa kubatanidza mhuri kuti mhuri dzigare dziri murudo, vana tezvara vasatore wrong picture yekubva uku. Kana uku kukaita bongozozo rinopisa uku, ava vanofanira kuzoriziva iwo waona kuti zvarema. Handiti but unotsvaga dzako nzira dzine uchenjeri kuti ndogadzirisa sei rangu dambudziko iri, ava vasingaziva. Handiti zvakakosha kuti vana tezvara vasazive zviri kuitika kumba uku zvakanyanya. Iwo ndonongoshanda vana tezvara vanozvigamuchira sei zvinhu, ndovaudze rega ndorega kuvaudza aizvazviita, ndovaudza vanotogara vachitosvika vachitofara vachibikirwa sadza, uyu akarohwa manheru, akarwa manheru, handikurudzire kuti mumba murwiwe, vasingataudzana vachibikirwa sadza vachidya, vachibuda vasingazive kuti mumba wamanhu ava vanga vasiri kutaudzana. Handiti pachishona tinoti kana mumusha muine dambudziko, kana mukange maita nhamo, kusataudzana kwenyumba handikwatopera. Kana mai handizvo here, mamusiri kutaudzana nemurume wenyu imimi kobva kwafiwa, munoti ngatimboitei zvenhamo, kana nhamo yapera moti ngoma ndiyo ndiyo. Ndizvo muupenyu pane zvimwe zvinhu zvinongouya tisina kuzvitarisira, asi zvinofanira kubva zvatibvisa pane imwe zvanga zvichiitika mukati memba, kana zvanga zvichiitika mukati meupenyu hwedu, tototi zvakurirwa neupenyu. Ndati iwewe unofanira kuva neuchenjeri neunyanzvi unoita kuti ava vasazive dambudziko riri kumba meavo. Ava vanotouya vagodya vagoenda vachifara,
iwe wotomhanya wototi ningira wangu kumba kune nyama iro hakuna atenge brera atenge rodhurana atenge sadza rezviyo kwaguti vanodya chizvi vanodya sadza rezviyo nemungani ngativatengere zviyo motenga zviyo momboma motenga rodhurana rei mobika vanatezvara vodya kuti tadya chikafu chedu chekwagutu handiti vakutoenda vachifara but mangozvironga ipapo unyange akatoti ndina $8 uka chekuita $10 but ngandikupe $2 uzondowedzera ndobasa rasamutumika but iwewo wavigiridza mumaoko kubva kuna natezvara from there achaziva kuti samutumi wangu ndiye best person wangu ndiye munhu anondiyananisa ndiye munhu anondigonera tezvara mauya imimi makuda roora renyu nguva yapo chikomana tinasha makore 3 aya atiwandei aya uri kutoiva nawini tikutounganidza zvarini tarisa kuti by next year April unenge yati next year when muna April kana nditi stand yange isiri stand yokutobva yatengwa yange iri yonguba trust vakubhadhiroka mari kashoma nekuti lisitizowa nomusha iri pamberi apo mari dzacho ndodziri munoziva iwe tinasha ava vanhukadzi ava vanoda nemwoyo havadi nemaziso vanoda nemaziso tisu isusu varume ende maziso edu anoita kunge akaroyiwa mene kuti akasikwa sei tikangoona chinhu nemeso sonda kutoti ndada but mumwoyo munei hamuna chirimo zvino uyu mumwe wako yaanoda nemwoyo chakadaiwo apa asi maziso chakadaiwo mwoyo ndo chakadaiwo chaitwa paari chinonobaya mwoyo wake anoratidza neaction yataona yekutora musunga mabhegi ake oenda nekuti mwoyo warwadziswa dambudziko raitika nderekuti haana kuzoziva kuti waakada nemwoyo ndiwe shoko kwarabva uko harina kubva kwauri iwewe zvino iwewe kuti iwewe ukama hwako nauyu husimbe mumba menyu rudo rwenyu rusimbeka icommitment yako yekuenda kunomubvisira kwana atezvara wake kwana baba wake commitment yako iwewe yekuenda kwana atezvara kungonogarawo nawo pasi nekashoma ikako kawaita ikako kanosimbisa imba yako kuti imire zvakanaka. Imba haivakwe nemunhu mumwe chete, imba inovakwa nevaviri. Paita mera hungu apo, paita mera moyo apo. Midzimu miviri yatabatanidza kai. Vakufanira kuita chinhu chimwe chete kurwira imba yako iwewe. Kuti iwewe nyange kubasa kwako uwane zvinopunduka zvichibuda. Zvino kana mudzimu wake uyu wakatsamwa uyu, nyangwe nebasa raunobata iwe haribudei. Vana amai kana vachiuya mumbaka havangouya kuzongotiberekera vana chete, vanouya kuzototitsigira kuti tiite zvinhu zvinopunduka. Tinoshorwa dzimwe nguva tinonzi wakazotanga kuita munhu pawakaroora iwe. Hamusati mamborinzwa shoko iroro? Rinotaurwa richirevei? Kuroora kwawakaita kwakakuchinja. Chii chakachinjwa? Wakagara uri munhu rume. Pawakaroora hauna kuchinja kubva pakuita munhu rume. Asi vaonei chazochinja kuti wakazoita munhu pawakaroora iwe? Nekuti vakatanga kuona rurimi kuchinja. Vakatanga kuona kuti atotenga mubhedha, atouya wakabata gumbeze, akutokwanisa kuuya kumba akabata pizza, akuuya wakabata pepa bhege kwaTM. Handiti ndo machenjes avari kuona, nekuti pane responsibility kaunzwa nemumwe munhu auya muupenyu hwako. Responsibility iyoyo inoda kuramba ichiritirwa ichiriritwa. Unoiriritira sei? Kungoenda kwanatezvara, mangoenda nditishoma twamaenda nato, wozodzoka zvakare pachishona zvonzi mukuwasha mukuyu. Unoenda unogara pasi wochadya rora, but rora rawachadya kunzi ubhadharika rinodarika ukuwasha hwauri mumusha mana atezvara. Vana atezvara tikada kuita quantify zvinhu zvatiita kwana atezvara, vazhinji vedu togona kuroora kana ka10. Handiti? But zvese izvozvo effect yazvo ndeyei? Effect yazvo ndeyekusimbisa imba yako iwewe ndo inosimba. Saka tinasheka, handikukurudzire kuti upfuudzire mberi kunosvika gore rapera kwese kwakuenda. Tsvaga nzira dzekuti ukasike nasamutumi wako uyu, muende kwana atezvara mukati menguva diki diki. At the same time, nzwisisa zvinogona kushusha mumwe wako kana muchinge muri pamba.
zvinenge zvakakunakirai kuti muende kunotsvaga kwenyu kwokugara, but maresources anogona kuramba, but pakungozvinzwisisa nekungozva knowledge tsvagawo nzira dzokupota uchimupawo emotional support kuti aregere kurwadziwa nezvimwe zvaanosangana nazvo kana achinge ari pamba. Nhau yeroora iyi ngativei neimwe nguva iri muofisi kudai zvaigonekaka ezvozvo tiri muna August, September, October yamwedzi miviri from that watati December, November akuroorwe tikatongosvika mid October uchakwanisa kuti unobvisa roora up to around 20 something November. Totarisa pacho vanhu totarisa mwedzi womudenga ndowatotarisa hatarise karenda hatitaurei date, suggesta date ratinopana tezvaro. Handisi kuda kuti ndisvike pakuti tezvara ndipei roora, ndoda kuti mugare dare iwe uchiita basa rako iwewe, nekuti ini ndikariita basa iroro panapa ndiri kukutorera rako basa randa reva reri rite nemazvo iwo umbe ukama nayo. Zvamona ndakagara panapa nditoone vana vangu vandototi ndakatonororerawo vandisingapedze mwedzi ndisina kutsvaga tovatsvaga kweyo muri kudya kumba kwenyuyo udza akadzimai wako ambobika mazondo tuye tidye mazondo kumba kwenyu kutobika sadza kwachiziva kuti tiri kuuya touya todya tese tichikurukura pakukurukura ipapo watondiudza kuti mwe tiri kutonetsa mumba mavo tichitogadzirisa. Iwe kondochikwe ichocho mudzimai anongoda kungodiwa chiri kushota apa rudo, mupe rudo, zvese zvinopera izvo mogara after 2 years pamakangoya kubaba zvese zvakasara zvagadzirisika. Ati mukuzviona vakuru ngatibatsiranei kuumba dzimba dzevana nokuti situation yataanayo munyika medu haisi kunakidza, haisi kufadza. Mambo ndikagara pasi nhasi unokuchaja roora richaenda kumwana uyu handisi kuvaka ndiri kuputsa, ndoda kuti imba iyi ivakike through normal channels edu atakagara tichiita ekuti samtumi wewe unoita basa rako usimuka uenda kwana tezvara. Indikuona kana paine chamaona chakaipa pavana ava ibhundudzepo amai pamwe ndatadza kuona ngewe ini ndiri mai vemwana wechisikana. Chikwa zvangu ndinomuda, asi mwana uyu ndingataura ndichiti tinogona kungoita sechikungoikata, asi nyaya ichivhurira ndinobatawo ini sana. Mwana uyu akasike kutanga akadzoka kumba ndofunga takakuchipiri mashoko anenge achisangana nawo. Pekutanga akandifonera akati mama ndozvandakusangana nawo. Inini murume wangu andakaiwa ndaimubvunza ndaitini uri kupindura amai here mwanangu? Akati kwete. Ndikati amai havapinduri, ndiwo amai vacho ivavo. Nomumeti vakatanga zvokurimudei aa kuti unyarara. Mwana pakutanga haana kudzingwa, mwana akangotakura ega akati mama nakuchindikudzingwa. Right, ndikumbirawo iwe ubude panzi umuike panzi musoja wenyari munomu. Taurei mai. Mashoko aanenge achiudzwa namai. Akauya akasvikogara, akagara 2 weeks. Agara futi 2 weeks. Murume wacho akatanga kuteera. Vaiuya vese naamai vacho vachiteera. Vachiuya vese naamai vacho. Kusvika ndatorawo sekuru vari munhu akagara pasi. Sekuru naimwe hanzvadzi. Mukomana aiuya naamai vake nyakubereka. Naamai vacho. Vachiteera musikana. Musikana. Samtumo uripo. Iye aiuya vakauya vese naiye akanga aripo. Kusvika sekuru vati andinoona sekuti ndopa sekuru vanogona kuzotaurawo. Inini ndobva ndati payakataurikana nasekuru vari pa ndobva adzokera. Mashoko acho avanomupa hamunaziva mumba macho hamufari, asi kungoti kusvotesa muroora vachimuudza mazwi anorwadza. Chero ini samai anondibata. Iye mwana wamukona ari papa mwana. Vaitotaura kuti mwana asiyopa. Ipapa pauya pakanzi chienda unoudza mai vako kuti ndakauya ndine mimba ine 3 months. Kana uchitoda kuti ugare pano pamba pemwana pangu.
wotanga waita mimba yako yekwana uyu mwana uyu akauya nemasana time 3 months. Ndofunga vana baba vari muno kare kare zvainzi mafirst born aya ukangodzingara waita first born kasika kuita mwana wechipiri upamba ipapo. Zvaiitirwe izvo zvekunzi kasika kuita mwana wechipiri. Kuti vana mai vanogara vangori nekamwe kakungofungira so kuti iyi nhumbu iyi inogona kunge yakauyiwa nayo yandoita panapa ndichiona kuti iyi yaitwa ndichiona ndo yandotenda kuti ndeye mwana wangu. Muzvona yavanenge vasina kuona especially yekutizirai ana mai ava wanzogamuchira vanonge vaineka kutaura chete. Zvino kazhinji mashoko ana amai tagara pasi dare rana baba mamwe acho mashoko tinoramba kuagamuchira nokuti anongouya achirwisa mumwe mudzimai. Ava shoko riri kubva kuna amweni tichiuya kumuroora ende paya manzwa ndichiti mukomana uyu anosvika pakunyarara kuti mumwe wangu ndomuda zvishuwa asi shoko riri kubva kuna amai vangu haakwanisi kuvapindura anongonyarara. But fungai mumwoyo munenge muchitambura zvinondodii upenyu hwacho hwakaoma kuti nditsvage pakunogara pangu ndega handina mari yacho uko mudzimai wangu ari kushushu ende ndiri kuyanzwa zvishuwa kuti ari kushushu ndomuda here mudzimai wangu ndomuda. Zvekuti vanogara kumba kwavo mambo chekuti vanogara chinenge chiripo asi mai vanoti mwana wangu ari kana ndakana kwaanini tezvara vacho varipo aveva murume mukomana ndiye last born kana ndiye chii? ndiye last born. Aiwa, imini mafungiro angu ka inhau yekuti zvechokwadi inosanganikwa nevanhu vazhinji. Malast born kana pamwe mafirst born zvinowanikwa. Sezvambotaura naChangamire kuti vana vekutanga vekutizira zvinonetsa. But mazuva ano ngatizive kuti hatingarongere vana mhuri dzavo. Pamwe vari kuona zvavari kuitawo kuti vatati itai mwana zviya taitozviitawo kuti ubva wakurumidza kuti chi zvidzimure moto. Zvino chandokurudzira kuna kuudza kuti ana amweni anotaura iye achaitowa amweni handiti mumakore anoteera. Saka mamwe mashoko sezvataurwa naChangamire ndeyekuti unoumbiridza mumwe wako ane bundu kuti aende kunotaura kuna amai zvechokwadi hazviiti. Kana ana baba vari muno mudzimba pedu tosangana kuti mukadzi ari kukuudza zvakati woenda kwana amai ari kuuza zvakati zvimwe zvakuzongonyarara handiti. Saka izvo zvinoda kuti tiumbiridze tidzidzise bezasa amai inoona kurwadziwa kuti mwana wenyu ari kusangana nezvakati. Imimi ndimi mwana wacho mai vanogona kungoti iwe uri waitorana nevakomana vari nemakombi imimi murume wacho muripo hamuna voice munongonyarara chete kudai vari amai handingavapinduri kaamai handivapinduri asi inini chandiri kuda kuti mundibatsire ini handimurambisa waifuwa je kuti mwana wangu andi safe atimukona maupenda akaita uri kuona zvakaita ini nhau yangu ka ndifunga mazuva ndichidzorera nhau pana Samutumi. Tina nzvadzi dzaamweni ava dziripo here Samutumi dzaunozivewo dzaunotaura nadzo muchiwirirana. Uri kutaura uine doubt. Nongoziva kuvaona chete. Anogara kupi? Pamba pamwe chete ipapo. Ndosekuru vacho vechikafu. Apa tune dambudziko. Sekuru ivavo havaiti. Iwe mudzimai wanzo waisenza kupi? Ndaisenza kwaMolive. Saka zvandaisenza kwaMolive ndatanda vachatikawina notonotambisa every Saturday but kubva October last year kusvika izvezvi July vakangonditambisa 3 weeks the Saturday 3 weeks chete pamupesa pana akaenda mahara machitanzwa kundibira mushonga shanda mushubi yahamai vake amai vemunhu. Ndakatomboda kutsvaga basa zvikanzi usatsvage basa because mazano mabasa akuchisina zviripo saka uya ushande uku kuitira kuti uonewo kamari yotese ekupa mai vako. Saka pandakazotanga kuenda kwanga kuti hanzi uri kuba mari uita sei
zvatofunga imimi nemurume imwe kana kugara penyu mege muchizviona amai ava vari kupamwe na pamusoro takambotaura nasadombo auya futi kumbono uyu sadombo akaya namai vacho nemuzukuru wangu mabuda tikati mai akati ndikwadi iraenda upangu dai tataura newe samukuru iwewe newe muzukuru wangu rume newe muzukuru wangu kadzi imimi bvai pamba paamai munorenda kuitira kuti kutaura kuite kushoma nokuti mashoko enyu aringonzi mai saka ibvai pamba vakauya nasamukuru wedu yakandaani kuti samukuru abva kana tauzvakati imba yange yatowanika takazoona tiramutaro hakuna kwakaenda vakamoti takumutama namusoro wakudzoka futi kwamai vai yo murume wako anoshanda upi kwamai vacho Kone kutiremera ndekuti anotonga pei yevanhu vese vari tu munhu mhani ane pamba panogara munhu mhani ndi muri kuona mani saka uyo akaziramba zvinoda mai akuburitswa basa murume mukadziwo ari kubva atodzingwa nokuti simba rikudzinga vanavo amai ava ane zera rakadiya takasiyana nebhoro kurova nebhoro panje imani makore manga 60 sekuru ava ndisekuru pachi yamai hanzvadzi yamai hanzvadzi yamai venyu kuzi dambudziko redu ka harisimbori kune vana ava dambudziko redu riri kuna amai ava saka ndati mukomana uyo abude munomu nekuti tikataura naro pamwe pacho tichiti tiri kugadzirisa asi tichitokonzeresa dambudziko unfortunate parties kubanda izi ari kutobhizi kurekodha uchitiratidza makamera ako ipapo isusu tichitaura inokurera pamusoro imamo kuona kwangu kuti nenyaya yeroora harigoni kubuda musigara paamaya wozwa kusvika kuti haani mari anga hakuna painei mazona ndo vari chati eguki upenyu hwemwana uyo hwakabatwa naamai saka pfuma upenyu hwamai hwomwana hwakabatwa naamai pfungwa yandiri kufunganga taura kumutya saka inini pavakandidedza vakazonyatsonditi inini kutaura chokwadi dakuudza chokwadi inini handitokude zvachose asi ukaramba uri panapo uchabva panapa ndakurike madzi vashonga vakazopindura asi iwewe murume wako anokuda anondida yaini pfungwa yandiri kuita ndeyekuti tidedze amai avave pano nemi sekuru nemi samutumi tokurukura takadaro timbonzwa kuti dambudziko ravari kusangana naro nderei dambudziko riri kuita kuti varambe vachishungurudza mwana wavo mukomana nemuroora kusvika pakadaro because uyu mukomana wayo tinenge tichingomupani chaido but munhu ane nyaya chaiyo chaiyo damai ndokune dambudziko ndokune dambudziko musunungura kuona kwangu ka I think sekuru togona kuonana rini newe samutumi maweekends nyora samunhu uri pekuna samutumi kuna amwene wavo pano tikasangana musi wa30 zviri sei 30 Saturday after 2 weeks ndenchiti ndiri kunyanya kuda imimi muri vatatu kana imimi muchizoripota bheki uku ndimucharipota bheki asi ava vari vaviri kunyanya ava handivadi uyu nemurume wake handimude samutumi unogona kuuya nemudzimai wako imimi unogona kuuya nemudzimai wenyu kana amwene ava vaine murume wavo aripo vanogona kuuya naye but handisi kuda vanhu vanozoita influence inogona kuzotinetsa futi
because pane dambudziko ndipana amai mukomana haana dambudziko but munoona vanhurume dzimwe nguva tinomira pakati uchikakatwa uchikakatwa haakwanisi kuzvitakanura kubva pana amai vake. Munhu anotomubatsira kuzvitakanura kubva pana amai vake tisu vekunze. Iye pachake haakwanisi kuzvitakanura. Akangoda kuti aedze kuzvitakanura pana amai ingozi yapara. Nekuti vaitombo vakati mbengu achitogarapo aitoshanda kuinyanga achitore mani akamudaidza ikoko kuti dzoka. Because the first imwe option inenge rekuti murume wakatsvage basa muende kunogara kune imwe town kana kuenda kukwekwe kana kuenda kugweru utsvaga basa ushandira ikoko. But upenyu hwese hwemukomana hwakabatwa naamai and kana tisina kubvisa mukomana uyu pana amai hapana chaanoita. Anga mataura emi mukati akambotsvaga imba akaenda kunoloja asi akazongodzoka futi. Saka zvoreva kuti problem yese ingori ipapo pana amai. Saka ndichenderei baba tezvara mbonipai mukana wekuti timbodhirane nyaya tichishanda naamai. Nekuti yenyu handisi kuignora zvachose, handisi kuignora. Mukomana ndiri kutaura naye samutumi tichishandidzana tive nezuva rekuti mukomana aende unoroora. Asi kana tisina kutaura naamai, amai vasina kudzora mashoko avo nerurimi rwavo, mukomana haana kunoroora kwaanoita. Upenyu hwese hwemukomana hwakabatwa naamai. Saka samutumi iwoyo tinenge tiri tese toda tigare pasi naamwene ava tokurukura tese ipapo tichisanganisira zvakare nhau yekunoroora. Nhau iyi toda kuishandisa uchenjero hwekuti tinobvira kure, asi toda kuishandisa direct attack yekuti tine nhau yemuroora. Yekuti tikangomhanya kuti kumuroora vachisimuka pano anonodirwa mvura inopisa. Rozi zvatokuona zvacho hazvina kumira mushe. Todiwa kuti ivo vachangoverwa vazviburitse zvavari nerurimi rwavo. Ivo ndo vatitsanangurire magariro avo, maonero avanoita murooro wavo, marooro avanoita mwana wavo. Isusu takateerera tozotaura mumashure ivo vataura tisaende kumberi kwavo. But hondo yedu ndeyekuti tichakandure mwana wake kumutitsvaga roora wenoroora akabatwa apa hapana chinobuda. Ndo paiye pamunoona kuti vana vakomanaka vanoshungurudzika zvakanyanya kupedzera kuti handicharoore ngandigare ndakadaro. Akapo mwana uyu akaenda haroore ngandigare ndakadaro handicharoore. Oita girlfriend oita mwana osiya oita mwana osiya oita mwana osiya. Zvino nyika yacho yatinenge tichivaka ndeipi tichiita zvinhu zvakadaro? Kuti matambudziko atinawo atiri kutarisana nawo haasi kumbobva kune imwe nyika, ari kubva matiri. Tisu tiri kutoagadzira obva atitambudza achiuya sezvizvi zvatakatarisana nazvo. Ndikumbirawo kuti udze mukomana adzoke pano. Inini amai avo ndakatoahwina nditaure navo anotizama inde ngodhira nani neuyu nemuzukuru ari pasi neuyu Sadomu nemuzukuru mari panza. Ndakati amai avo ngavaramba vari kumota zvinotaura navo nyaito. Saka sekuri muri kuremerwa kuuya uzotosangana nawe namai. Azambotaura zviya zvokuti mai titaure navo kasi notitiomere. Zvakanaka kuti tionesane sekutaura kwamuri kuita. Kuti titsvage nzira dzatinoona kuti dzinotisvitsa kumhinduro yatiri kuda. Mudzimai wako ari kupiwo? Ari basa. Anogona kuuya pano? Haakwanisi. Weekend ka? Yemusi wa30 ndataura. Anoshandira kure. Anoshandira kure. Ko murume wamwene wako? Akashayika. Apa munhu ava vangosara ivo nehanzvadzi yavo vamunogara navo. Apa mukoma wayo anogara kupuri? Chese togara mbarwa. Ko baba vanoteera vakafa hakuna here varipo? Ini mafungiro angu andiri kuita sekuruka apa tiri kukurukura nasadombo nemi handiti vana vasipo muzukuru asipo, saka zvinogona kuita ka neutral environment. Imi muri neutral, sadombo ari neutral.
andona ya zvakabanja dai vandotomuchira iwo wacho ndo andinochira nekuti akatavakuita kustart kuti sekuru munogara upi pamukati makavaavhoida nemhaka yeyamaya unoti nyaya dzeuroora nemwana wavo hatifaniri kubvisa hatiziziva nekuti dzoda vana vatete tikazotava naamai vanotoenda futi vakunokwanisa mwari kuti mwana wavo urumbei wande mhangarira kuhama dzemukati kozi tichikurukura ini tiri kuona zvinodarika mashoko zviri pana mai avo. Zvimwe zvacho mabasa edu atinobata aya zvimwe zvacho zvakaoma, zvimwe zvacho zvine zvinhu iwe vanonga zvichoti iwe uri wemahara una kana basa chiro ukaenda uri wemahara takakupuwa mahara takakupuwa mahara hanzi hapana mari yedu inotomboenda ikoko forgetensnao wabva utomti iwe uri ramwe mukadzi ro ramwe mukadzi ndi iye ari mweni ndiri imwana wemuindise kumashure nyaya yedu yakaoma. Samtimi uyana amai avo panoti mbokurukuru pamwe vanotirimuka vakanzwa iwe ukasarohwa naro iyo hauya samtumiwo sekuru kana maremerwa regerai kuuya asi samtumi anozokuzivisa kuti tafamba sei. watozvikuitika zvacho zvese pateke yacho yamadzudzi aimundataura pavasana chechima vamukuru wenyu vakaroora rega titaure navo amweni ini ndine tumubvunzo tushoma kuti zvinozvo zvakadai mwana ugaro hwanga hakuna kumira zvakanaka kuona kwamunoita nyaya dzedu idzi iye zvinezvi anotombomira kakuenda kurume nyangwe nyaya vachidanana anoenda here kumba kwamurume kana kuti ombomira zvinambasa akadanana mai avo tisingazivi kuti sezvo yataurwa kuno matauriro achanoita mwana kuna mai vake hatizivi kuti anozvitaura achizviita sei asi kuziva kuti pamwe muroora vadedzwa mwana wavo kuno ane achiziva saka zviri pachena kuti vachanosvika vachibvunza kuti zvanga zvakamira sei yanga iri nyaya iyi. Nyaya yacho tikada kuti tite chwande hatina kwatinoenda uye panguva imwe chete zvakare kuti uyu tikamuti mudzokere naye mimika tiri kuputsa imba iyi ikabisira ende tiri kuvapa simba. Uyu mwana ngaashinge kudaira zvinodairika nekusadayira zvisingadairiki. Amai mabva mazinza musoro saka ndati ngavaanzishingai kanai pavachauya kuno tungakona kuti tukakwakunokozwa nhau iripo apa mukomana mudzimai wake ari kumuda chero ine ndichifona musikana achindifonera ndakandomubvunza kuiwewo nemukomana wako zvakamira sei zvikanzi aiwa isu hatina problem samtumi togona kuonana pakati pesvondo iri hongo I think ngationa as soon as possible. Iwe ndakatodzoka vanga vakuti hanzi zvino zvamakagara kumba kwenyu mukati hanzi mukanoti mutsvage imba mapabve here pamba pacho kana kuti ndo pamuchiri zvikanzi zvino makapabve here no ini ndinotoita mastage maviri kana ndaona amweni handisi kuperera ipapo ndikaona amweni ndikakurukura nawo ndine possibility yekuti ndichadedza kuti dare rinoridzoka tienderere mberi nokukurukura because mwana mukomana yada kubatsirwa tikarega kumubatsira hapana zvokuitika the next thing uye achapedzera aora mwoyo obva angodzoka kumba kwenyu obva agara
tsvaga mari yacho yekuroora, mari yacho yakabatwa kuna amai, hapana chinobuda. Mukomana obva angoti aini kana kuroora kwacho handicharoora. Monday tiri kuranga kuti mbomirai atoona nena musi wechipiri masikati na2 samutumi chipiri masikati na2 zvinoita mama ndiuyena uyena mai atikurukure navo hazvoda ngatingoita discussion tisiri mudare. Taita discussion iyo tochizoronga kuti tochidedza dare zvakare tokurukura. But chinhu yangu ndechekuti tiedze kurerutsira mwana uyu magariro ari kuita pamba. Nyora Samuel upe ava vauye pano amai ava musi wechipiri na2 masikati tigare pasi tikurukure. Kana ndakurukura navo I think woita macontacts atezvara wochizokomunicata navo kuti tinenge tagumira pa kuti zvara tudzoka kwamuri tichikudzai tadii kana tichida kuti kudanei kuti mudzoke kudanei kuti tidzoke. Kufunga ndo pandogona kugumira pari nhasi. Ndoda kuti dedze mukomana yadzoke pano. Zvinoapa pamunhanga asingafanira kunge ari mudare rineri asi anorwadziwa kusava ndimi. Ndizvo zvamai. Sinacho watu ndiano mukoma wako. Okay. Same mother, same father. Yes. Mese munogara pamba pamwe chete. Okay. Ndoda kukumbira kuti amai vako vauye pana pamusi wechipiri ndingotaura navo. Nenguva masikati na2. masikati na2. Ndongoda ivo vari vega nasamutuma wako. Ivo handisi kudaro. Mudzimai wako pane zvinodii? Vari kudzokera mese kumba kana kuti mabva mese kumba here? Kwete. Abva kupi? Achibva kumba kwamai. Kwamai vako. Okay, munoma mungati? Saka pane zvinori kuti udiwo. Nezvonzo kwaari. Aiwa sababa. Sababa. Ubve sababa tituti auye kumba. Musikana pfungwa dzako ziri kuti kudii? Situation iripo ka ndototya kutodzokera. Zvakanaka. Nditenderei ndaona amweni. Rega ndikurukure navo musi wechipiri. Kubva ipapo tochizokomunicata. Ndikumbira uzosiya phone number dzako kuna Blake. Kuitira kuti zvatinenge tabuda ipapo tokomunicata tichitaura. Musi yambodzokera kuna amai vake. But Tuesday tondouya tokurukura navo topa feedback kuti tasvika papo. Mazvita ndo pfungwa dzangu tinozoita tichipanana feedback yekuti tadii. Samutumi usashayike pamusangano ndataura musi wechipiri. Mudzimai wako akaenda kwamweni andakaenda nemwana makavapo zvikwanisiro zvokuti mwana achengeteke mazuva mashomani. Ndaenda kutotira kudaro but manje aichindiitaura nasekuru vake. Ari kwetsoke rega tiite musi wechipiri toona zvinoteera. All right.